Welcome to Africa and Beyond Television Network, where we bring you the most relevant and timely news from all corners of the continent. Our mission is to showcase the diversity, beauty, and strength of Africa, and to provide a platform for African voices to be heard. So guys, explosive files continue to come in bits and pieces. So this is what the public can see for now, according to the information which is circulating. But I'm told that kune zvimbambaira zvakagadzirwa paconference zvokuti ED akaita zvekutamba. If he continues with his plans, things are going to turn nasty. And I'm told right now in confidence kuti zvinhu hazvisina kumira zvakanaka. General Chiwenga vakabata panonaka chaipo. And one of the most important things in the Themba Mliswa, Themba is actually doing a disservice to Mnangagwa and Tagwire's campaign, and that is to the benefit of General. Let us take a look. Akusina opposition mzanupira and varikenda ku conference uyu akaibata hapana kuu inombofaya katika muZimbabwe yekuti ukaona nhasi masoja aenda anopiwa 100 cars ndedzakuda idzodzo vana PV vachisaluta. PV izipra haisi zanla. Saka Chiwenga uniform akabvisa kudhara and haambofa akatonga masoja futi. I want you to understand that hazviitike. All right. Kana wabvisa uniform and anokangana kuti hasina uniform kwane new command, and the commander in chief is the president. Saka mota dzabva kuna Tagwire straight akatenga 5,000 yo 500 sorry 500 motka dzemasoja iwe unotanoenda kupi ami CDF anenge chinzi ndiwe chawatunzira mota. Chiwenga akambounza mota 500 ari kuami kana tanga kumurova kuti wakambounza mamuri bhizi kupa musingaunze zvinhu zvemasoja kuti tione support yemasoja vari pasi manje. Ndio language yakatitaura because anokuuraya musoja ari pasi not mageneral. Uri kuona kana takutamba politics manje toti magona asi masoja ari pasi avapeiwo futi mari ndo vakabata nyika, ndo masoja anoenda kuhondo kumusoro kumunyanyodya support iyo yapasa politics tagara nadzo tinotenda chinhu in 30 minutes. Aona kuti mumastreet muri kurira Themba indiri chete yayi vakaziva kuti ndiwe murume chete arimo munyika. Pakaipa hakuna varume kubopela. Saka wakazotenderera here kunzoko kuma headman kuti everything lined up now. Iwe uri mwangu ndichakuragidza picture. Ndina mudhara manje ndichipa mabhasikoro kumasabhuku. Ndiri kula masabhuku nyika yese. After pay cash apo pandasangana newe kawanga uchitotaura uri kutenderera kauri kuenda necash uchidai huya, and you were saying kuti ngatidai. Mina ndikurakidza nakuti you need to be strategic uchiunza maconcepts ako ega iwewe. Mabhasikoro uchinopa masabhuku uchitati mudhara kuti 2030 murambidzo kusapota ZANU-PF ndio musangano uri kutonga, hamusi kupinda politics. Kana mambo vanzi ngavapinde ende Mnangagwa haasi yada kupinda ipati kuti apinde. But iye uchikamba nacho chero mangwana president mnyowana pinda roti shamwari taifamba nearipo izvo zitakufamba newe kana tafamba newe we are loyal. You must show loyalty. But pakaipa. Mina ndikudze murume arikufirwa nemukadzi wake haasina uniform. Right. So very interesting point yapedzera kuitwa naThemba ndeyekuti Chiwenga ari kufurirwa naMiniyotabo. And this is where we want to start. So we have Miniyotabo in the military with the rank of colonel, a very powerful rank. Yes, she's very powerful within the military structures because she commands a lot of people. So Themba says in his own words, masoja ane simba lower ranks vepasi not generals. Zvichireva kuti vana Miniyotabo
mugrupu rake, murengi rake, ndo pari kunotangira simba rese tichienda tichidzika pasi. If she is influential enough to convince a lot of fellow soldiers, men and women, within her ranks, what it means is vakatora chinhu. I'm telling you, general, when he was general, it's obvious vaipinzawo hama dzavo mabasa, vaipinza mabhuru avo mabasa, vana vemasawira mabasa. Vanhu ivavo, they will never leave general alone. Their loyalty to the general will continue to be there. And there is no way ava vanava vakavaflasha vese, vakavareservera for lower ranks. Ndo pavari kunokuvarira ipapo. There are people who are very quiet within the military, who do not show which side they are, because they are trained to do so, they are instructed to do so, they are instructed to play along. Those people are not going to be bought in a motor, because they have my interests now are different. And they know kuti chikazi zvikaramba zvakadaro motikari dzinofa, but ivo vachasara vasina legacy, vachasarasira vana vavo nothing at all. So they want things to be done differently. So that is the source of strength yemukuru. And when you go to the military, because of Nini, the name of the general, guys, Nini, her presence in the life of General Chiwenga has transformed everything within the general himself. Kusvika kuma ranks and files. Nongonzwa general vane chimuti. Let me tell you this thing. Usanyeberwa unzi general havasina influence in military. Yes, he might not be in command, but he knows where to touch and where to press to make things happen. Especially nyika iri tense zvayakaita izvi. Ukaona general vakataura nemukomana zvakanaka, hapamirwe ipapo. I'm telling you the truth. Hapamirwe. So I don't know if he is capable to go and reach out to Mukomana, but if that happens, I'm telling you, kunenge kwakaipa, hakuna anomira, kukwira ndege vanhu vachitiza vachimhanya. Because what is going to happen? Asati zvakamboitika. I'm telling you, with a lot of people, they trust Chamisa. Within the military, the police, the CIO, vanhu vari kuma lower ranks, they trust Chamisa. Except for just a few vanenge vachidya, vanenge vari assigned kuma certain portfolios and other places. So what we need to understand is, general right now, vachienda conference vakabata bombshell, state capture. Emerson's can be hit nechinhu chinonzi state capture. It's now clear and confirmed that Tagirei is captured the state. So General Chiwenga vakabata missile as we speak right now, which can be used against Mnangagwa and these people. Let us not forget kuti kune 2023 results dzisati dza challenge kwa. Imunofungidzira kuti vanhu vakaudza Chamisa kuti Chamisa asa challenge those results vakapusa. They know what they are doing. And vanhu ivavo vane power within the judiciary itself. Saka kwazvinonotangira, guys, zvinonotangira pane imwe level rekuti you will never ever understand kuti arohane missile ripi, arohane side ripi, arohane chi. These guys, they are playing with fire. I'm telling you, whatever which they are doing with the general, they are playing with fire. Mliswa, thinking Kuti is doing a disservice to the general, is actually helping the general to propel him to the top. Because right now, General Babata Chimuti, okay, so the corrupt people, because the information is there and the evidence is there. No Tenga Mota is confirmed by Mliswa, Zekupama generals, to silence the generals and to buy loyalty to generals. That is a complete state capture, which means that is against the constitution, that is in violation of the constitution. Saka achaita say number one kuti adefend chinhu chake. Because yes, motikari dzichatorwa, 500 of them dzichatorwa dzodriviwa. But at the end of the day, kuno mumwe munhu ari kupererwa nebasa. I'm telling you,
So where we are going right now, we are going to a situation where Mnangagwa will be tempted to fire the general because they believe that General Apera, according to Mlisco Warkuti, General Apera has no power, has no influence, which means they are now thinking and contemplating to fire the general. But General Kanapera, why are you scared of Geza, who is not a general? Why are you scared of Geza? If you are scared of Geza, you must be more scared of the general. Because and how is the general surviving is the biggest question they need to ask themselves. Who is protecting the general? How is he being protected? What are the interests of the military? The military itself, what are its interests, the permanent interests of the military? Can they be bought in Mabaskoro? No. Guys, vanhu vari kumamisha this time around, vari kutaura kuti zvakwana. Yes, 2023 was the starting point. And nezviri kuitwa navachamisa kumusha right now quietly and silently underground chinonzi chimbambaira chiri kufamba nemuvhu. So amanaka, the 2030 agenda is not going to see the light of the day. I'm telling you, chiri kufa chinechi. And chatofa, why is because kumasabhuku murupi wamabhasikoro vamwe vari kupiwa motikari dzinokuma, motikari dzinotaura kumusoro. Saka, that thing is what is going to be used against this dynasty, this Mafidi dynasty. Remember the salaries Demasojaga, because motikari can never be in the long run. It's a short run thing. Chauri kupiwa nasi chinema expenses acho chichafa. Within the next 5 years unengo sina, but your salary will remain the same. Unanata gwire vamwe chete vavo nana Mnangagwa vamwe chete vavo. Salary yako isingatenge usina chaunokwanisa kuitira mhuri yako. Kana usiri mbavha uri pama 1. So the whole or the entire civil service is aware of that. And these people, they are saying it's better to have a better thief than to have this one. Wekuti anoba zvese ndezvake. Guys, ndokunonzi kuzvigokera moto muziso kwavari kuita. So Temba Mliswa, kudos to Buru, kudos to Temba Mliswa, is doing a great job to discredit kuda kwacheta Gwirei, Emmerson Mnangagwa and the Mafidi dynasty. The man who was appointed and given a mandate to expose the general and to defend the 2030 agenda nonsense, the man is actually doing great for the general because arukonfema mafaira akakosha. So where we are going, it's now known. Kuti Mnangagwa prefers Kuda. It's now known Kuti Kuda funded the purchase of 500 vehicles for the military. It's now known Kuti Zvigananda zviri kudefendwa na Mnangagwa pachake. It's now known with corruption, it will defend Mkuru. So where we are going is going to be very, very interesting. So we'll keep on watching, guys. I am telling you, this period ya tiri kunoshika patrukulon zitashika pa conferences ZANU-PF. Chinenge chakachaya. And with the information iri kubuda kuti November kuno mwe mkuru ari kufunga kudonedzwa kuti agozodonedzwa. I'm telling you guys, because what Temba has said, information iyoyo iri munzeve dzaPV kuti Mnangagwa prefers Kuda, but kana ana PV anomudzwa kuti andoda kusira iwewe. Kana ane vanhu vake otaura kuti ndoda kusira Kuda, anomurozvoona. So the question is, PV achabvuma here kuresigna or PV achabvuma here kuritaiwa muna November? That is the question I'm leaving to the people of Zimbabwe right now. So we'll talk about it exclusively, about the plans about PV, but no mamirira akaita chino. And the PV achabvuma here kureplace General Chiwenga as vice president, or he will replace Kembo Mohadi. That is something which is very important to note at this point in time, because Mnangagwa wants to say if he can't fire General Chiwenga, he should bring somebody who is equally powerful to challenge General Chiwenga within the presidium itself. Zvichirati pane makakatanwa pakati pa PV na General. Ivo pachavo Mnangagwa abuda akunzoko and amira ari ega. That is the plan. So we are heading to the most interesting part of this whole thing, of this whole battle. What we talked about last year will never go in vain. Things will be confirmed this year. Meetings which happened last year, those meetings never happened in vain. They will be confirmed this year. Things are happening and we will continue to see things happening. So Temba, keep it up, continue.
nekukura, and a lot is going to come, and you are going to be exposed, and you are going to expose your master as well. So this is it, Team Zimbabwe. This is what we have for you. We will continue to look at what's happening in the nation of Zimbabwe without fear, without favor.